Sabata rakanaka kwa muri vana Mwari ndokwazai mose muzita raJesu Kristu, amen. Amen. Toda kutenda Mwari nechirongwa chatange chinacho chemazuva emunamato anokwana 10 days of prayer. Tasvika pakupera kwechirongwa chedu. Nhasi izuva remhemberero nezvikuru zvatakatoitirwa naMwari kuburikidza neminamato yakaitwa. Ndine vimbo nekuziva kuti Mwari akanzwa minamato yedu. Mwari akapindura minamato yedu. Minduro iripo mukoma. Ngatigare takamira panzvimbo. Vamwe tichashaya zvikomborero zviri kubva kudenga kuna Mwari nekuti takasuduruka kubva panzvimbo Mwari paari kuuya kuzosiya zvikomborero zvedu. Saka dei Mwari angatitira zvakanaka. Regai ndikukokei muzuva ranhasi kubhuku ramadzimambo chapter 19. Bhuku ramadzimambo ekutanga chapter 19. Ndoda kuverenga pano vhesi ya1 kusvika pavhesi ya3. Bhaibheri rinoti zvino Ahabhi wakaudza Jezebheri zvose zvakanga zvaitwa naEria zvokuuraya kwake vaprofita vose nomunondo. Ipapo Jezebheri akatuma nhume kuna Eria akati, vaMwari ngavandirove, ngavarambe vachidaro, kana ini ndikasafananidza upenyu bwako noupenyu bwomumwe wavo mangwana nenguva ino. Zvino wakati achiona izvozvo, akasimuka akatiza ndiElijah uyu kuti arege kuvurawa. Akasvika paBherishebha raiva raJudha, akasiya muranda wake ipapo. Mwari akomborere kuverenga kweinzwi rake. Musoro wedu wenyaya muzuva ranhasi unoti zvinhu zvacho. Zvinhu zvacho ngatinamatei. Baba wedu ari kudenga, tinotenda nekuti makatiita vana venyu. Asi kunyangwe tiri vana venyu, zvinhu zvacho nedzimwe nguva zvinotiremera. Tauraiwo nesu muzuva ranhasi. Muzita raJesu tinonamata, amen. Zvinhu zvacho. Saka pano pana chapter 19 yamadzimambo ekutanga tinosangana nemuprofita Elijah. Now kana ukaverenga zvakanaka shoko raMwari rose kubva kuna Gene kusvika kuna Zvaka, uchadzidza nekuziva kuti Elijah is one of the greatest prophets you will find in the Bible. Kana paine pavaprofita vazhinji vose vari mushoko raMwari, anganzi ndeumwe wevaprofita vakaratidza simba guru ndiye Elijah. Elijah was one of the mighty prophets of God that you find in the Bible. Saka mukanyatsondoverenga toda kutsigira pfungwa iyoyi yebasa guru rakabatwa namuprofita Elijah, resimba guru rakaratidzwa namuprofita Elijah paakanga ari pabasa raMwari pano panyika. Uchaona kuti Elijah ndiye uya akamuka neumwe musi aona uyipi hwakanga huri paIsraeri. Israeri payakanga ichitongwa namambo Ahabhu, vabva pamberi paMwari pakunamata Mwari wekudenga, vakunamata vana Bhaari nana Ashera. Ahabhu ndiye anosimuka, Elijah ndiye anosimuka akananga pana Ahabhu, achingosvika pamberi pechigaro chake, unannounced in the palace of Ahab.
pasina akanga akamutarisira kuti tine muenzi achasvika, pasina aiziva kuti we have a guest coming to see the king. Elijah anongosvika obva adeclare nzara pamberi pamambo kuti mambo ndatouya pano ini, I am declaring a drought, there shall be no rain or dew, hapana mvura ichanaya kana dova richanyorovesa nyika panyika pano kusvikira ine ndataura. Elijah muprofita waMwari anosvika this dreadful message of judgment to the palace of Ahab. Saka anosvika for 3.5 years sekutaura kwaakanga aita pakanga pasina mvura paIsraeri, sekutaura kwaakaita nyika yakatanga kuoma, Elijah ataura shoko irore, nzizi dzikatanga kuoma, Elijah ataura shoko irori, mhuka dzikatanga kufa nekuda kwekuti panga pasina mvura, because Elijah the man of God had spoken. Yes, sir. Saka apedza kudhiliva meseji iyoyo, shoko rinotiudza kuti akatiza akaenda kundohwanda asi akachengetwa naMwari, nekuti achibva ipapo Ahabha akatumira vakomana vake, vakomana vemasutu nemagirazi, kuti nditsvagireiwo mukomana asvika panapa, auya akataura zvaanoda panapa, akadeclare drought munyika yangu, and I munomutsvaga. Saka you discover and find kuti for 3.5 years vakomana vaimutsvaga, vaipinda pese pese vachimutsvaga asi havana kumuwana. The only reason why they could not find him, chikonzero vasina kumuwana, anga akachengetwa naMwari. Why? He was a man of God. Amen. True man of God. Saka anenge akaenda kundohwanda, akachengetwa naMwari for those 3.5 years. Asi nekuda kwekuti yanga iri nguva yenzara, akandohwanda by the brook Cherith, asi mvura yakatanga kuoma, nzizi dzose dzakanga dzakakomberedza ndokubva dzatanga kuoma, kwese kwakanga kwakatenderedza, because there was no rain, kwakatanga kuoma, asi Cherith was one of the remaining brooks yakasara ichiflowa mvura. Why? To supply for the men of God. Saka Elijah asi munhu wekutamba naye, ari ipapo zvekudya zvake was coming from heaven, zvaiuya nemakunguo, aiuya achisiya chingwa nenyama kuna Elijah. So his bread and butter was supplied by God himself. Nyatsoona panapa ndasevhwa nedenga, shiri dzichiuya kuzomupa zvekudya aripo parwizi ipapo, kuratidza kuti Mwari akanga ainaye, Mwari akanga achimuchengeta, akahwanda ipapo. God knew exactly where he was. All right. Saka kunyange pakazooma, kunyange rwizi Kerete paakanga ari, Mwari anosvika otaura naye obva ati simuka uende zare pasi, kune shirikadzi yandatotaura naye kudhara. God is continually showing that he is moving with Elijah everywhere and every step of the way. Kuti ndiri newe, ndiri kukutungamira, ndatotaura neimwe shirikadzi, enda kushirikadzi undogara kwairi, ndairayira kuti ikuchengete. Anosvika pachirikadzi rutononga tsotso, haina kana neupfu hwekuti ingabikira munhu waMwari, asi Mwari anoratidza zvakare kuti vake anochengeta, vake anochengeta even in a drought. God will always keep his own, and Elijah is one of his own, and God will take care of him. Saka anondogara neshirikadzi yaupfu, haupwi chingwa chobikwa, vanodla, vagodya, vagonwa, varikoko, Mwari achichengeta muprofita wake, Mwari achipruva kuti vangu handifi ndakasiya vari vega. Elijah munhu wangu, I will protect him from anyone and from anything, from drought, from people, from anyone and from anything. Mine I will protect. Saka ariko achigara neshirikadzi yakanga ine mwanakomana wayo umwe chete, kwanzi mwanakomana akandorwara ndokubva andosvika pakufa, achigara naElijah. Elijah ndokundochema kuna Mwari kuti Mwari magotenderei kuti chinhu chakaipa ichi chiitike kune shirikadzi iri kundichengeta. Ndokubva Elijah andonamata, ndokundotsiva pamwana, akanamata, mwana akamuka. One of the greatest miracles in the Bible, yekuti munhu wakafa anonamatirwa akamuka, performed by Elijah the man of God.
vazhinji vanoti vanoita zveminananana mukuwanda kwavo, kana pane chinhu chavanobvuma kuti hatina simba pamusoro pacho, pamusoro perufu. But pano tinoona Elijah achiratidza kuti Mwari wakanga ainaye. Elijah airatidza kuti Mwari akanga ainaye. Anoratidza kuti ane ukama naMwari wekuti anonamata vakafa vachimuka. Saka anonamata, mwana anomuka, kuratidza kuti akanga ane simba raMwari. Yet power from above, indeed power from above. Who is this Elijah? Ndianiko Elijah uyu ari pana madzimambo ekutanga chapter 19. Ndiye anozomuka after 3.5 years. Akunotsvaga kuti now I want to see Ahab. Iye anga achinditsvaga for 3.5 years. Asi haasi kundiwana. Ndakundomutsvaga ndiri nindomene. Anondosvika kuna Obadiah obva amudza kuti right, ndakuda kundoona Obadiah. Zvikanzi mukuru munondikuwadzisa. Mambo vari kukutsvagai for all these years. Muri kumbobva nekupi naimi muprofita waMwari? Zvikanzi ena unomuudza kuti ashungurudza vana vaIsraeri. Ndoda kumuona ndigomuudza kuti you are the troubler of Israel. Yes, sir. Ndio uri kushungurudza vana vaIsraeri. Uri kunditi ndakonzeresa nzara. I will tell him kuti ndiye akonzeresa kuti Israeri itambudzike. Zveshuwa anondoona Ahabhu, zvikanzi ngatisanganei pagomo repaKarmeri. Let's meet in Mount Carmel. Ahabhu anobva ati but iwe uri kushungurudza Israeri. Zvikanzi no. Mambo handikutyi. I will tell you point blank clearly. I am not the troubler of Israel. Imimi ndimi mashungurudza Israel. Such boldness only from the men of God. All right. Saka paMount Carmel vanondosangana, zvikanzi chideedzai vaprofita venyu vaBhaari naAshera. Vanouya 450 vaBhaari, 400 vaAshera. Vanosangana pagomo repaKarmeri. Zvikanzi now nhasi toda kuratidza kuti anofanira kunamatwa ndimwari upi. Vamwari venyu here kana Mwari wekumusoro kudenga? Vamwari venyu here kana kuti Mwari wekumusoro kudenga? Saka ngatisei chipiriso apa tiri paMount Carmel. Showdown at Mount Carmel. Zvikanzi saka toda kunamata. Kana taisa zvipiriso apa tione kuti vamwari vechokwadi vachanaisa moto uchapisa chipiriso. Zvikanzi saka right, imimi ndoda kuti mutange Ahabhu, Jezebel nevaprofita venyu ndo vachatanga. Saka vanouya vaprofita vaBhaari, vanoisa chavo chipiriso. Zvikanzi chinamatai. Vanonamata kubva mangwanani, vanonamata kusvika masikati. Hakuna Mwari anodavira, vanozvicheka. Hakuna Mwari anodavira. Elijah antoseka, zvikanzi nyatsodeedzerai padakarara Mwari wenyu. Ameno pamwe ashanya, ameno kwaenda. Vanonamata zuva rakutoenda kundonyura, but hakuna Mwari anopindura. Zvikanzi naElijah, all right, penyu pakwana, regai tichigadzira chipiriso changu. Panogadzirwa aritari, chipiriso chaElijah chinoiswa. Zvikanzi dirai mvura kuti zvinyatsova pachena kuti kunaya kwemoto nekupiswa kwechipiriso will require only but divine intervention. Yes, sir. Saka chipiriso chinoiswa. Elijah anongotanga kunamata. Zvikanzi Mwari wekumusoro kudenga, simple prayer. Asati apedza kuti amen, moto uchinaya kubva kudenga ukanamura chipiriso chaElijah. Vanhu vakaziva kuti zvokwadi Mwari wekudenga ana Elijah, kwete vaprofita vaBhaari. Saka Elijah anobva apa instruction kune vanhu vakanga varipo paground vachiokera vachiona. Zvikanzi handiti maona zvaitika. Saka vaprofita vese vaBhaari ndoda kuti vachiurawa vese. Vaprofita vese vaBhaari nevaAshera vakabva vaurayiwa musi uyoyo. They were executed on that day. Showdown at Mount Carmel. Vanhu vakaziva kuti Elijah is a man of God, a prophet from God, and his God is the one who must be worshipped. Saka message inobva yandosvika kuna Jezebel kuti vaprofita vafa. Ndo patari pana madzimambo ekutanga chapter 19. Message inobva yasvika kuna Jezebel. Zvikanzi maprofita vaya vafa. Chiwa zvinotaurwa pana pavhesi ya2 madzimambo ekutanga chapter 19. Ipapo Jezeberi akatumira nhume kuna Eria. Zvikanzi ndaimunomudza Elijah yeye akati, vamwari ngavandirove, ngavarambe vachidaro, kana ini ndikasafananidza upenyu hwako neupenyu bwomumwe wavo mangwana nenguva inoyi. Zvikanzi Elijah, now listen carefully. This is my message. In 24 hours. All right. Nguva inoyi ari kupika navamwari vake. Zvikanzi vamwari vandonamata, ngavandirove inini,
ngavatouraya ndirini kana iwewe ukasafa by this time tomorrow. Mukadzi anonzi Jezebel. Who is this Jezebel with this guts? Jezebel uyu ndianiko uyu akonzeresa zvakadayo. Zvinhu zvacho kare naye vanhu vaMwari. Zvinhu zvacho izvi zvinonetsa kuti Jezebel mukadzi ndiye akunza shoko rakasimba zvakadai kuna Elijah. Now mukatarisa shoko iri. This was not just an empty promise. Okay. But rakanga riri shoko rakasimba. Kwaisangova kutaura nje. Jezebel aiziva zvaaitaura. Saka mukaverenga Madzimambo ekutanga chapter 16 verse 31. Inokuudzai kuti Jezebel akanga ari mwana waEthbaal. Akanga ari muprista mukuru waBaal. Right. Saka the high priest of Baal ndiye vakanga vari baba vaJezebel. Ko Bhaari ndianiko? Bhaari ndo vaMwari vakanga vakunamatwa paIsraeri. Alright. Saka paIsraeri vaitenda kuti Bhaari ndiye ainaisa mvura. Bhaari ndiye aita kuti miti nenzizi dzierere mvura. Bhaari ndiye aikonzeresa kuti vave negoho rakanaka paIsraeri. Ndosaka Elijah akakiya mvura kuti vazive kuti haasi Bhaari anonaisa mvura asi ndiMwari. Saka ndiye Bhaari. Ko Ashera ndiani? Ashtoreth ndiani? Ndo akanga ari mwari kadzi wemuIsraeri. Okay. Ainamatwa zvakare paIsraeri. Vanhu vose vatiza kunamata Mwari. Ndiye ainamatwa ipapo. Saka muchaona kuti vaprofita vanga vakawanda kwazvo. Alright. Pakanga paine 450 vaprofita vaBhaari, 400 vaAshera. Vose vakanga vachidya patafura yaJezebel. Zvoreveiko kuti vaidya patafura yaJezebel? Okay. Kureva kuti zvokudya zvavo zvose zvavaida vakanga vachisapotwa naJezebel. Ndiye akanga aine payroll yavo. Ndiye aivabhadhara basa rose ravaita. Saka Jezebel uyu ndiye akuudza Elijah kuti iwewe 24 hours you will be dead. Zvikanzi zvino akati achiona izvozvo Elijah akasimuka akatiza. I'm surprised. NaElijah ndiwe wamboita zvose zvataverenga pamusoro apa. Mukadzi uyu ambonyanyoita sei? Teererani bokuudza munhu waMwari. Jezebel paanoudzwa kuti vaprofita vafa, kunze kwekuti chokwadi chaanzwa chimutendeutse chinosimbisa mwoyo wake. Regai ndingotaura nevanhu vanzwa chokwadi chizhinji makore ese apfuura. Sometimes the truth, instead of converting us, it hardens your heart like it did to Jezebel. Inoomesa mwoyo wedu sezvakaita kuna Jezebel. Now Jezebel akonzera kuti Elijah atize. Now the righteous man has to flee for the sake of his righteousness. Kururama kwake kwakukonzera kuti atize. Kumwe kururama kuchakonzera kuti wakaipa atsvage kutiuraya. But Jezebel uyu mfundisi mukadzi rudzinyiko anoita kuti munhu waMwari abve atiza kuenda Bheshebha zvaitwa panapa naElijah. Rangarirai musoro wenyaya uri kuti zvinhu zvacho. Dzimwe nguva zvinhu zvacho izvi hazvitsananguriki. But let's pause for a moment. Maisa pachena mukabvunza mubvunzo. Taona Elijah aine zvivindi zvekunosvika muKing's Court. Ndokusvika kujunga mambo musoro. Zvanzi mambo hakuna mvura ichanaya kusvika inini ndataura. Handisi kuziva kuti zvivindi muri kuzviwanepi mukoma Elijah. Mapedza izvozvo ndokubva maenda ndokutsakatika 3.5 years. Ndokubva madzoka futi ndokutotuma Obhadhaya. Mambo ndokubva vauya. Mambo achitanga kukuonai. Ndokubva kuti iwe mutambudzi weIsraeri. Ndokubva madzokorodza zvamakadi mukati musandipomere. Handisi ni mutambo. Ndimi. Takuonai muchiita zvivindi pachapter 18 muri pagomo reCarmel. Mukati Mwari chizviratidzai. In fact, zvivindi zvenyu tatanga kuzviona pakupa mambo maorders kuti ngatisanganei paMount Carmel. Ndokubva taona futi zvivindi zvenyu muchipa order nekuti toziva munofamba mega. Mapa order kuti 450 vaurayiwe at your command.
ko sei maakutiza pavhesi ya3 sei maakutiza nai munhu washe murutizei sei maakurova tsoka ndibereke why zvivindi zvaendepiko inga ndimi mamira mukati Mwari simba renyu ngariratidzwe moto ukananzva chipiriso moto ukananzva huni moto ukananzva matombo moto ukananzva nemvura nai munhu washe zvivindi zvaendepiko tofarira umwe mukuru anondidzidzisa anoimba rwiyo rwake runonzi hanganwa huroi Okay. panguva iyi handizive kuti hanganwa dzipi dzabata mukoma Elijah mukoma Elijah wanotiza now mukatarisa Ahabu ndimambo waIsraeri ndo Northern Kingdom saka ari kuziva kuti jurisdiction yamambo Ahabu ihombe saka anotiza from the Northern Kingdom akananga Judah ku Beersheba now pane a distance of 160 kilometers but Elijah anotiza nemuranda wake avo vosvika 160 arumbotizei arutizani handizivi kuti muri kutizei nai vasvika paBeersheba kwakuti kumuranda imbosara pano ini ndokupfuurira a day's journey ndokunosvika kwakurara pasi pemujunipa but mirai wakomana mirai tidzoke Jezebel ndiani itenderei ndimbobvisa maglavha handina problem nemadzimai Mwari akuitirei zvakanaka mirai ndimbotarisa mudzimai uyu ndoda kubvisa maglavha mudzimai uyu mudzimai wamambo but mudzimai uyu kwaanobva kumusha kwavo akatakura chinamato chekumba kwavo chekumusha kwavo ndokuchiunza mumba maAhabhu maarorwa kuna ana mai vanouya netsika dzekumba kwavo Ahabhu muIsraelite Ahabhu hazii Baal but because kwauya mwana wamuprista mukuru vati sorry vamwana simboti sinyoro mazi whatever ndoziva kuti kuno munonamata Mwari asi kwandobva kunonamatwa Baal ndokuita 800 prophets false prophets Ahabhu uri murume rudzii kutendera kuti zviitike pasi pemhino yako what type of man are you kanzi it's okay amai ndimuru amai vakati right chiendai kukameo ati ako endai munodhila and kana mamakateerera vhesi Mount Carmel showdown yakaitika pasina mudzimai yangazipo mai vanga vasipo vakatozouzwa vaurayiwa zvese Elijah ndokuempower nemweya mutsvene ndokumhanya ndokunosvika kuJezreeli Ahabhu ari mungoro ndokusvika Ahabhu akati achibvisa bhacho zvikanzi amai hamuna chamaona zvikanzi dzikamai chii chaitika zvikanzi motoshuwa vedu isusu vatanga makuseni vakasvika masikati vakasvika hapana chaitika zvikanzi chii chaitika vamwana zvikanzi azongosimuka zvikanzi ani zvikanzi iye Elijah zvikanzi adii angorova prayer inenge 30 seconds moto waburuka kananzva chipiriso kananzva huni kananzva matombo kananzva mvura zvikanzi akaita sei pane zvaazongoita zvikanzi taurai bamwana kani musatipedzere zvikanzi atuma vanhu vangu waripo ndobva wauraya 400 maprista zvikanzi aita zvikanzi maprofeti ako asori afa zvikanzi naJezebel uya kuno enda unomudza but ndoda kuti muone chinhu ichi zvaitika amai vasipo ende akasike kutanga mukauya pachapter 21 kune murume anonzi Nabhothi vanoronga mai avo mambo vanoendera Nabhothi zvikanzi Nabhothi munda wako ndauchiwa uri padhuze nestate house yangu zvikanzi Nabhothi sorry mambo but munda uyu ndewe madzibaba angu ndewe nhaka hazvigoni and Ahabhu was okay with it he was okay with it akati I respect your decision nhamo yakaitika adzokera kumba amai vakati chii chamuri kurambira sadza zvikanzi ndine BP zvikanzi BPA zvikanzi Nabhothi andinyima munda
zvikanzi nhai Hamuzi mambo. anotonga Israeri Hamuzi ndiani mambo. zvikanzi musandiitire kunge mbwende ndipei nyaya regai ndimbobvisa maglavhu panana mai rega nditaure nemi wana Ahabhu kangani kamachinjiswa madecision naamai kangani kamarasa Mwari pamusaka paamai kangani kamabva pashoko raMwari nokuda kwaamai kangani pamakatuka Mwari nokuda kwaamai. Jezebel can mislead you, but God is looking for resolute men. But not amai. Amai, mind your speech. Ndataurirana naNaboth ndikati it's okay. And I respect his decision. But akaita umbwende ndokutedzera. And you know what? Jezebel came with the title deeds. Chikanzi chindikwanira imodye sadza. Aya, munda wawenyu. Let me warn you, varume. Be careful of our women. They might mislead you. Rega ndidzoke neyo kuna my Job. My Job vanoti. Nai Job. Wadi watuka. Makadi kuti ngatituke Mwari tife. Vakuda kuti Job afe. Vasare vati be careful. Because women can mislead you. Ndafura panana mai. Bundokuti ezvinoita zvatoitika maprofita afa kandichiuya panana baba zvikanzi ndotumira message. Now Elijah forgot God. Mira ndigare panana baba. Naye Elijah zvawaona cheri isiri kupwa wanga uchiti simbarani. Naye Elijah zvawaona makungu achiuya nechikafu achikupa faithfully wanga uchiti simbarani. Zvawaona Kerith yaoma tikakutuma Zerapath ukaona chingwa nemafuta zvisiri kupera wanga uchiti simbarani. Sei uchikanga zvinhu zvacho makukanganwa chezuro nehope kutiza Jezebel inzwire ramambokadzi asi mambo mamuchijunga namusoro asi maakutiza mambokadzi muri murume rudzi nhai mukoma Elijah. Where is your God? Kune varume vari kukangana vaMwari mugore ra2022. Do not forget God. Just look back. Umwe munyori anoti ukaona wakutya your present and future. It's because you've forgotten the God who led you from the past. Kandotaura nemwana baba. Do not be easily shaken. Elijah was supposed to stand for God. Saka anotiza ndokusiya muranda paBhesheba iye ndokuenda a day's journey. Asvika dzinokotsera pasi pemujunipa hapane kachirawe karipo. This is in the wilderness. And in the wilderness you don't find broom trees. Sajona kuNineveh aparidza zuva rarohwa. God provided him a tree and it gave him nice shade. Elijah arara pasi pemujunipa. Ngirosi inouya ndigare pangirosi. Ngirosi mutumwa waJehovha anoyehova amuguma zvikanzi mukoma mukai mudye. Taona kuti mapambadza simba from Northern Kingdom right to Beersheba. Munoda kureplenisha roa yechikafu ndokupiwa chingwa chabikwa pamarasha nemvura. Angels food chaprepewa nengirosi ndokuvadya zvikanzi mukoma takupai chamamboshandisa energy. Mirei tichikupai chikafu cheenergy iri kumberi roai futi chikafu ndokuvadya. Pane chidzidzo chiripo. God is concerned about our physical needs. Mwari hasi Mwari ari detached from our day-to-day needs. He knows when we need bread. He knows when we need water. He knows when we need money. And God will supply all our needs. Amen. Sakanomuka ndovadya. Adya zvikanzi chiuya tiende. Pateregai tifunde apa. Dzimwe nguva mutoro uyu unorema. Dzimwe nguva zvinhu zvacho zvinorema. Even for Elijah, for a man of God, after experiencing the power of God, anotiza the word of a woman. But Elijah, remember where God has brought you from. But pazvinorema zvinotsvaka kuti rambe tiri pana Mwari. Dzimwe nguva zvinhu zvacho zvinoita sekunge Mwari asisina hanya. But ona manje
even when we run away from the presence of God. Psalm 139 inoti, even if I go to the depths of hell, your hand is there to guide me. Kunyangu Elijah ari kutiza kubva pamberi pamwari, iye anga ari suppose kuramba akamira, Mwari ozikanwa muJezreel, he decides to run away, but God's mercy still follows him. God provides for his physical needs. God provides him with a juniper tree. Zvikanzorora henyu ezvino zvitakusimudzira rwendo. Rwendo rwaripo ya 200 miles, that's about 320 kilometers. Let me die. Saka idyai chikafu. But pane munamato unoitwa naElijah. Pane munamato unoitwa naElijah. Because Elijah ari pasi pemujunipa. Inoti Mwari, nditendere yangu ndife. Wakaona mira imoni. Matiza rufu rwaJezebel. Kana mamuchida kufa, dai mangogara kamuJezreel. Mafira muJezreel. Chati mutize Jezreel mukutya rufu. Masvika pasi pemujunipa. Makuti Mwari, ndiuraye zvangu. Rufu rupi. Elijah pane zvaari kutaura. Ari kuti I cannot die shamefully in Jezreel. Because ndikaurayiwa muJezreel naJezebel, zvichaita sekunge hamuna Mwari. Usafungire Mwari. God is so powerful. He's omnipotent and he will fight his own battles. Elijah musatize. Matiza maapasi pemujunipa. Zvikanzi ini handina kumbosiyana nemadzibaba angu. Pane zvazviri kuratidza apa. Elijah has come to a point of realization. Ari kuti matizo, asi matizo randiri kuita shwa, ndine ndiri kutiza muviri wangu. Nga ndindambomira naMwari, ndikamira pakamel, ndikaudza mambo, what am I doing here? I'm no better than my forefathers. My forefathers ake ari kutaura ndapi? Israel ichibuda muEgypt, vakasvika pagungwa dzvuku, vakafamba padhasi, vakaita nyota, vakanwa mvura yepadombo, vakaita nzara, mana ikadona from the bakery of heaven, vakaita nhomba yenyama, zviuta zvikanaya out from heaven. And after anoti Moses, zvazvakadii kuti titsvage umwe anotidzorera back to Egypt. Such an insult. Ndoiri kunzi naElijah, Mwari apa ndinoenda zofarisa. I'm no better than my forefathers. Mambo ndiratidza paKereth, mambo ndiratidza paZerapath, mandiratidza paCarmel. How can I doubt you? Nhasi iwe unogona uri muma same shoes. Amen. But I'm happy. God will still follow after you. Kunyangwe uine undunya, he will still follow after you and he will still provide. The journey inotanga, a 40-day journey, 320 kilometers to the mountain of God. Ndozvinoita verse 8. Chikanzi chisomuka, let us go to Horeb, the mountain of God. Chichinoitika pa Mount Horeb. Soro nyaya unoenderera mberi uchiti zvinhu zvacho zvinombodaro kuti vanozikanwa kuti ava ndove kutenda zvinhu zvacho zvinogona kumbovawisira pasi. Tiri kudzidza pamusoro paElijah. Mazita maviri Ahabu naJezebheri anotaurwa pavhesi 1. Asi iko zvinota kuvhesi 9 kwaendwa naElijah. So effect yezita 1 riri pavhesi 1 ramuendesa kure zvinoshamisa. Iko zvino taapa Horeb ndo patave. Verse 9 na 10 inoti ari mubako, mukomana pada kutohwanda ameno ari mubako. Asi ndoda kuti mubate chinhu ichi, vara rekuti Sinai nevara rekuti Horeb ose ari maviri anoiswa pagomo rimwe chete. Saka ukanzwa pakanzi gomo reSinai ndiroro riri kungotaurwa reHoreb, zvinosiyana papi? Kana uchiti Sinai uri kunongedza pakuuya kwemutemo, Mwari ari kuitaura kuvanhu vake. Kana wakuzoti Horeb, you are talking about the presence of God. There was a time when God came down on Mount Horeb and he spoke to Moses. Achitaurirana na Moses. Ona Moses, vanhu vangu vachema vatambudzika, chimbodzokera
unodzokera unovabatsira the mountain of the presence of God. Could it be Could it be? kuti Elijah akazviziva kuti pana baba Mozisi vakambouyawo pagomo. Vakasangana That's where naMwari. he was commissioned and that's where he met God. Regai ndidzokere kugomo. Maybe there I can get a refreshing of my soul. Amen. Saka Elijah aripo. Ari pagomo. He is at his weakest. The man is heartbroken. The man is disheartened. And the man is lonely. But at his weakest, he gets the visitation of the Lord. Yes, sir. Pakupera simba kwako. Kudenga kuna Mwari asingakufuratiri. He visits you to revive you and to refresh you and to recommission you. Amen. Saka Mwari anouya at Elijah's weakest. Mwari anouya obva abvunza pavhesi ya9 obva ati zvino shoko raJehovha rakasvika kwaari, iye akati kwaari unobateiko pano Elia? Pauri panapa uri kudei pari kubuda nyaya mbiri yekutanga Elia kwose kwawaenda sofa ndandichikuudza kuti enda but panapa I think yairi yako wegai wakaenda pamberi paAhabhu ndini ndanda kutuma ukaenda parukova Keriti ndini ndanda kutuma ukaenda Zarepati ndini ndanda kutuma ukazodzokera kuna Ahabhu payapo wakasangana na Obhadhaya ndini ndanda kutuma ukaenda paKameri ndini ndanda kutuma but karwendo kako akakekubva uku kuuya mugwenga handisi kukaziva handikazivi pano uri kudei paripo dzimwe nguva dzekuti kana tashoterwa nekutenda ngatitarise mashoko iwayo kana zvinhu zvacho zvatimomotera tinoronga tunzendo twedu when God is not involved. But praise God, he does not leave us to perdition. Anouya Mwari obvunza konai Mwari pano muri kubhodei konai mai pamuri apa muri kudei nekuti vamwe zvinhu zvacho zvakavaremera ndosaka vanga vachisundwa kutsanya mazuva ose aya zvakavaremera vakanofunya chisero kwavaisafanira kufunya chisero. Mwari akabvunza vari ikoko pano uri kuitei hapana here kwauri kwawaenda wega and Mwari haasi kufara nazvo nekuti iwe washoterwa nekutenda. Imwe nyaya yacho Mwari aedza kumutsa pfungwa dzaElijah kuti iwe uri coward, iwewe unonyanyoda zvinhu kana zviri mugomo but kana zvamumupata unotiza iwewe. Ndo zvauri Elijah, da kuratidza zvauri Elia. Kana zvinhu zviri padenga so vanhu vachikuona so mbiri inenge ichiuya so kuchinzi Elijah wakauraya vaprofita vaBhaari. Elijah outsmarted and outclassed Jezebel and Ahab. But paunonzi chiburuka mugomo chifambira vanhu mudzimba unotiza iwewe. Saka Elijah ari kuedza kunzi wanga usiri kufanira kutiza Jezebel. You were supposed to stick with the people vawatendeutsa pagomo dai wavatevera mudzimba vapesana newe mumastreets vaiona simba raMwari pauri. But ona zvawaita Elia, kutiza kwako wapa Satani mukana wekutendeutsa vanhu kubva kwandiri. Saka you are cancelling out what we did on Mount Carmel. Wakuzvidzima kaElia nekuda kwekutya kwako wakuzvidzima. Jezebel akati Elijah, by this time tomorrow. Saka aitenga 24 hours. 24 hours dzari kudzitengerei. Ari kuzviziva kuti akatsvaga Elia izvezvi vanhu vachiri nemvamviti vachangobva pako vabva kupuhwa special prayer. Saka Satani akauya ipapo anogona kukandirwa kure akati vanhu ava vane mwoyo yemagoldfish ekuti ukaitorera vana nhasi ukauya mangwana inenge yakangamwa vanokasika
vadzokera shure. Saka Ahab naJezebel vari kuti we just need 24 hours to reconvert the converted. All right. Ndikuudzei vaparidzi navafundisi navadzidzisi vakanditari. When you have experienced Mount Carmel, usatiza kana wakufanira kumingila navanhu pasi pegomo. Nemhaka yei, you are giving the devil a chance to reconvert the people God has converted. You are cancelling out your efforts. Saka Mwari anobvunza Elia kuti ko panapa uri kuitei, but Mwari ngaakudzwe. Even though the man was heartbroken, Mwari ngaakudzwe. Even if he was disheartened. Pisarema raDhavhidhi chapter 4:18, chapter 34:18, Jehovha uri pedyo. Jehovha uri pedyo navane mwoyo yakaputsika. Unoponesa vane mweya yakapwanyika. Mumazuva ekutsanya handizivi mumazuva ekunamata pamwe mwoyo wako wakapwanyika, but Mwari paanouya pana Elijah ari kuzviratidza kuti I am ever near to the disheartened. Mwari uri pedyo. Amen. Saka mukaramba muchidzika nenyaya yacho, muchazoona kuti Elijah anopa Mwari mhinduro. Oti ndakanga ndichishingairira Jehovha Mwari wehondo kwazvo, nokuti vana vaIsraeri vakarasha sungano yenyu, vakaputsa aritari dzenyu, nokuuraya vaprofita venyu. Mwari ndobva anzwa mhinduro yaElijah, akaona kuti Elijah he has been defeated. His expectations after the showdown and the real outcome yazoitika. Jezebheri haana kutotendeuka. Ndimi mambotaura ukati mharidzo yepagomo yaichifanira kutendeutsawo Jezebheri, but yamukonewa. Aiwa vaparidzi, regai ndinokuudza ivo, hadzisi dzese dzichavatendeutsa. Kana zvaramba, you have done your part. Kwasara ivo naMwari wavo. Saka Elijah is defeated. Ndaichifunga kuti pamwe zvichachinja after Mount Carmel, and because of that he lost his faith and he lost his courage. Akati ndonohwanda hangu kufa kuri nani. Saka mukaramba muchidzika nenyaya yacho, Mwari anoti enda undomira pagomo pamberi paJehovha, buda mubako, swedera padhuze. I am going to show my glory. Zvakamboitika kuna Mozisi kene, but Mozisi ainzi pinda, uyo ari kunzi buda. Mwari haashandi nestenseuba, anoita zvaanoda nguva iyoyo zvinofamba pamunhu wake. Saka Mozisi anonzi pinda, unokuwara, ndikakuratidza mapepa unokuwara. Wanda Elia anonzi uya, ndoda kudarika pamberi pako. Saka Bhaibheri shoko raMwari rinoti kudii? Rinoti Jehovha akapfuura nepo. Mhepo huru ine simba kapamura makomo, ikaputsanya pamabwe pamberi paJehovha, asi Jehovha wakanga asimo mumhepo. What a glorious appearance. But in that glorious experience, there is an expectation to see the Lord, but he is not there. Second, mhepo yakati yapfuura, nyika ikandengengeka, asi Mwari wakanga asimo futi. Earthquake. Kana yorova inodzura namatombo ari muvhu, igoita upset zvinhu zvose zvamakati zvakarongeka, but the Lord was not in the earthquake. Ukaramba uchiverenga kunonzi kundengenyeka kwakati kwapfuura, Jehovha asimo, pakauya moto, ndobva waparadza, asi wapfuura. Mwari akanga asimo futi. Pakazouya kufefetera, a low whisper, a still small voice. Imomo ndo mamuna Mwari. Elia akati pano pashata. He was brave enough to face the earthquake. He was brave enough to face the fire. He was brave enough to face the earthquake, looking for the Lord, but he was not there. He was in a still small voice. Mwari ari kuti kudii kuna Elijah? Handizorambi ndichitaura newe zvinhu zvandakataura newe kare. Ndakataura newe pazvinhu zvikuru uri pamberi paAhabhu, ndikakuitira zvinhu zvikuru paKeriti, ndikakuitira zvinhu zvikuru paZarepati, ndikakuitira zvinhu zvikuru ukatoona moto paKameli. Woda ndirambe ndichidaro? This time around ndotaura newe zvinyoro.
Saka kana toenda kuchechi pane vanoda zvenoizvi zvekuumburuka vachipupa mafuro vachirasha nguo vachikangana kuti vari paTV vanofunga kuti ndo pana Mwari kana vakaenda kuchechi nemusoro inorwadza vanoda kuti ibakwe zese vorohwa nemiswa yamabhiza vanobuda imomo vachiti taatiri kuchechi teerera the Lord spoke on Calvary and it was a violent sermon asi kozvino the Lord speaks in a still small voice. If you are not really willing to listen, and if you are still looking for earthquakes and fire, I'm afraid you may miss the Lord. I'm afraid you may miss the Lord. Ukada kuramba kukaverenga unonoruona varacho pana Job chapter 4 verse 16. Ukada kuramba uchiverenga unonoruona pana Mapisarema 107 verse 29. Rinoshandiswa pamunhu ari kutsvaga wokuzorora atambudzwa nezvinhu zvacho. Rinoshandiswa pamunhu ari kutsvaga refreshment atambudzwa nezvinhu zvacho zvamusunda kuti 10 days dzisapera asina kudaidza Mwari. Gracious souls are more affected by the tender mercies of the Lord than by his terrors. Saka Mwari unouya pakutambudzika kwemunhu omunyaradza. Aiwa mwanangu ndazviona kuti zvinhu zvacho zvakutorera kutenda. Aiwa mwanangu ndazviona kuti zvinhu zvacho vamwe pavaiti nyuye waive nemusodzi pamatama. Aiwa mwanangu vamwe pavaiti nyuye wanga wakagariswa padare remurume. Nyuye mwana ari kupinda mujere nekuda kwemutoriro. Asi God visits you and he speaks to you in a still small voice to give you rest and to refresh you and to recharge you. Ona achisimuka ipapo anonzi chinzwa Elia zvatakuda kuita panapa ndezvekuti mission haiperi nekuti wapera simba. Zvatichaita ndezvekuti now I have encouraged you. Now you are okay. Now I have refreshed you. Unoona mazuva ekunamataya there should be a source of refreshing. There should be a source of rest so that when we rise from these 10 days we are good to go for 2022 watakatarisa. Saka ukaverenga uchanzwa kuti iye akati ndakanga ndichishingaira mhinduro yake inodzoka. Asi Mwari haachaadhiresi izvozvo because atodhila nazvo kare. Anobva ati paverse 15 dzoka nenzira yako yokurenje reDhamasko kana wasvikapo zodza Hazaeri kana wasvikapo zodza Jehu kana wasvikapo zodza Erisha. Hazaeri ndiye achazopedzisa zvavanhu vose vasingateereri. Hazaeri achadhila navo. Jehu ndiye achaenda kuroyal family ndiye achadhila naAhabhu nemudzimai wake Jezebel. Siya izvozvo zvakadaro. Evil will always pursue sinners. Musanetseke. Ndinodhila navatadzi vasingatendeuki. What you did on Mount Carmel is enough. Kana vasina kutendeuka Jehu naHazael will finish them off. Asi pane muchinda anonzi Erisha ari kudei apa. Erisha ndiye ari kuuya. Erisha ndiye ari kuuya kuzogashira chitanda. But tisati tasvika ipapo Mwari anoti kuna Erisha Elijah ndine vamwe 7,000. Because urufunga kuti uri wega unozvinyanya newewo. Mamwe madisappointments ako anobva pakufunga kuti ndiwe wega unogona kutungamira chechi. Ndo panobva mamadi ukaona vamwe vachiita you know they are not doing it perfectly. Saka unoda kuita saka you have a burnout now. Watiza waenda kuhora because zvese unoda kuita ndoda kuimbisa ndoda kuparidza ndoda kudzidzisa ndoda kuvhura madhoyo echechi ndoda kurongedza macheya hayi wakoma kawanda wani unoita burnout. Saka anoti ndiri ndega ndasara ende vari kuda kundiuraya. Saka Elijah ari kuti ndikangofa mission yapera haipereri pauri. Saka kuti isaperere pauri rega ndikuratidze anoint someone else and I have an issue with you. Saka Mwari anoti ndakazvisiyira. Teererai munzovana waMwari. Mwari ndiye anozvisiyira. Pamunonzvenga zvakaipa you are a remnant of God. You are not a remnant because of your power but it's the grace of God. Roma chapter 11 verse 5 munochengetwa muri vakasara nenyasha makachengetwa nenyasha. Chimwe chamunofanira kudzidza apa ndechekuti pazvinoita senge nyika yose iri kutadza usafunga kuti nyika yese iri kutadza. Varipo vari kuteerera Mwari.
ende vamwe maakutozviita kalaini kevakomanaka nevasikana kuti everybody is doing it and so they are justified to do it because not everyone is doing it. There are 7,000 we have not bowed down before Baal. Havana kupfugamira Baari. Saka usafunga kuti kana woita kana woita uchiti everyone else, it's not everyone who's doing it. Ndiwe uri kutoita kwete everyone. Saka patora mbatichiverenga nyaya iyi, you need not feel alone. Nemhaka yei nekuti Mwari unewe uye pane vazhinji vanotenda zvaunotenda vanokusimbisa. Saka Elisha manje anobva anzi naElijah, chisara panapa ndimboenda mberi anoti handisari. Vakomana vanga vachidzidza kuchikoro chavaprofita kuti uzizive kuti Ishe wako ari kutorwa iwe. Onzi Sara 3 times. Sara oti haiwazvo madhiri ekusara haiti Sara ndakatofuratira ani makanditora pamombe dzababa vangu ndikatodzuraya ndikashandisa majoko kupisira monditi ndisara handisi kusara pamuri ndo pamndiri. Elijah ndokusvika ndokutora chihembe ndokurova mvura ndokupatsana vakayambuka. Vari bhizi kutaurirana. Elisha akaita chikumbiro ndokumbirawo a double portion of your spirit. Ameno zvamaita pamvura ameno zvamamuchiita ndakatarisa, but I just want a double portion. Double portion akanzi kana ukandiona ndoinda uchazviwana. Saka kunonzi pakauya mhepo chamupupuri ndobva pauya ngoro yamabhiza. Chamupupuri chichitenderera Elisha ndokutorwa nengoro yamabhiza ndokuinda. Zvakaitika izvi because zvinhu zvacho hazvina kuramba zvakamutsikirira. Akabvuma kusumuka nyangwe zvinhu zvacho zvaimutsikirira zvichimubvisa pana Mwari. Akaramba achisumuka kusvika Mwari ati I will honor you. Iwewe you are going to be a type of the people who are going to heaven without testing death. Iwe Mozisi ndichamuuraya ndomuviga ndomumutsa achamirirawo vamwe asi iwe hauna nzvirufu. Ndiwe uchanongedzera vanhu vachaonekwa naJesu vari vapenyu vagoshandurwa. Bhiza rakakandwa mugomba nemistake. Ndobva kwanzi ngatirifushirei, hapana zvatichaita. Saka rainzi pakanzi tipa yemavhu raizunza romira pamusoro. Ponzi tipa yemavhu rozunza romira pamusoro. Ponzi tipa yemavhu rozunza. Vaya vaifushira bhiza rakafa vakariona ramira pamusoro pegomba vakadaidza muridzi vakati bhiza ripenyu. Zvikanzi raita sei? Zvikanzi ranga richizunza mavhu richimira pamusoro. Mwari ari kutsvaga vanhu vanozunza zvinhu zvacho romira pamusoro. God will honor them. And he will translate them to heaven. Heaven is awaiting for those who will say zvinhu zvacho hazvina simba pamusoro pemweya wangu. Handizivi zvinhu zvacho zvakakutarisa. Unoti Mwari ndibatsirei. Muna 2022 zvinhu zvacho zvichadzinga kutenda kwangu. Baba wedu vari kumusoro kudenga, tinokutendai nesoko rinotisimudzira apo zvinhu zvacho zviri kutiwisira pasi. Tinotenda nesoko rinotishandura apo zvinhu zvacho zviri kutsvaga kutibvisa pamberi pechigaro chenyu. Mugore rino Mwari ra2022 tinotsvagawo simba rekuti kunyangwe zvinhu zvacho zvikauya zvichirema saElijah toda kudzokera pabasa ramakatituma. Pamwe pacho takatiza vana Jezebel. Asi tinotenda neshoko ratiratidza kuti muchiri kutituma nekutidzorera pabasa renyu uye tikavimbika pabasa renyu nerimwe zuva kunyangwe mukabvumidza kuti tizorore tichasangana nemi makore. Asi kana mada dei maingauya nhasi tigokumbana nemi tiri vapenyu saElijah. Tinotenda nekutaura nesu kwamaita mukupera kweminamato yemazuva 10 yatange tiinayo. Tine vimbo yekuti tamutsiridzwa, tashandurwa, we have been revived, we have been reformed. Tinotenda nekuda kweshoko renyu ndokunamata kwedu muzita raJesu Kristu. Amen. Amen. Pane tsimbe kwaro
ndibatsire kufamba